Did you know a day without the Lord is a day that is wasted? Welcome to Mandara Online Worship Platform. We are just here to tell you that during the week, you can make an appointment to meet with your Lord and Savior. Every day at 6:30 in the morning, we do have our Power Hour where you glean the most important lessons for you to find strength to face each and every other day. And on Wednesday, we do have our midweek service at 6:15 p.m. in the comfort of your homes after the labors of the day. Hear God speak to you. On Friday, as we conclude the week, we've got to listen to the beautiful words, the wonderful words, the words of life at 6:15 as we are ushered into a solace with our Lord and Savior. So join us on Mandara Online Worship Services as we hear God speak to us during the week. God bless you. Hello, boys and girls. Welcome to day number 5 of our 28 LBS, the Lockdown Bible School, as we study the 28 fundamental beliefs, the ones that tell us who we are in Christ as we await the second advent of our Lord and Savior Jesus Christ. Wow, we continue to remind you that COVID-19 is real and it's actually ravaging the entire globe. So remember to stay at home. If ever you decide to go out, remember to wash your hands, to sanitize, keep social distance, mask up, and tell people not to come within your reach, and be safe above all things. This is what we wish for you in your life, because God wishes above all things that you might be in good health. We are on day number 5, and we are going to talk about the support team as we consider the Holy Spirit. The Holy Spirit. Wow. We are going to be studying about the Holy Spirit today. John chapter 14, verse 26. John chapter 14, verse 26. The Bible says, "But the Helper will teach you everything. He will cause you to remember all the things I told you." This Helper is the Holy Spirit, whom the Father will send in my name. What a powerful promise that God is going to send us the Holy Spirit to help us, to support us in everything that you need. Imagine life without a support system. Wow, it will be difficult because you'll have to navigate all, you have to do everything by yourself. But when you have a helper, you will definitely find your way to do the things that you want to do. Well, now
what is central to this fundamental belief? What are the treasures that we can glean from this fundamental belief? God the Holy Spirit, who was active with God the Father and the Son in creation of this world, the birth of Jesus Christ, and the writing of the Holy Scriptures, which we call the letter of love, is the one who is willing to guide you and to lead you into all truth, to be able to conscientize you when you are doing things that are not supposed to be done. Well, what is the key thought in this fundamental belief? We want to uncover the purpose and the work of the Holy Spirit in our lives. Well, Jesus said he will not leave us alone, but he will send us the helper. Therefore, the Holy Spirit becomes the faithful guide. Not only faithful, but he is the guide that we need, because he knows what we need even before we ask of the Father. That's why we pray that the Spirit might be able to guide us in everything. But remember, when we learned about 1 + 1 + 1 = 1, we discovered that God is one, and it is God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. And God the Holy Spirit is working with God to make sure that we have what we desire in our lives. But how do we receive the Holy Spirit? When you read Luke chapter 11 from verse 5 to 13, you discover that we receive the gift of the Holy Spirit when we ask of him. Just that simple. Just ask of the Holy Spirit and he will give you. Remember our Heavenly Father who do for us what we ask, especially when we ask of things that are spiritual. So imagine when you ask the Holy Spirit, he will give it to us. We receive only because we do not ask sometimes. But when we ask of God, God is willing to give us this Spirit. Remember the work of the Holy Spirit in the New Testament, especially in the book that we call the book of the Acts of the Apostles. Some people actually say maybe the book should be called the Acts of the Holy Spirit, because we see the Holy Spirit in action as he is there with the Church of God. But remember, the apostles had to be in one spirit, in one accord, for the Holy Spirit to be poured upon them, so that he could work to help the church to be edified of the things that they ought to do. So, beloved friends, if you want to receive the Holy Spirit, you must be in unity with the people around us. Remember, the Bible also says how good and how pleasant it is when we are in one accord, in one spirit. And when we do so, the Lord our God will send forth the Holy Spirit to work in us to do the mighty things that would want. And remember, even Christ needed the Holy Spirit, and he had the Holy Spirit in his work. Remember, when he was baptized by John, we see the Spirit of God in the form of a dove coming to Jesus Christ for the assistance and the help that the Spirit always give unto us. And I want to believe you would need the Holy Spirit to guide you wherever whatever you do. Remember one thing that we learned of the Godhead, that they are all powerful, all-knowing. So if the Spirit is all-knowing, in this life that we live, we need the Holy Spirit to guide us into all truths, to help us in whatever we do. Remember, life is all about making decisions. In every decision that you make, when the Holy Spirit is your guide, you are able to make the best of decisions in whatever we do. What does God promise to give his people towards the end of time? You remember in the book of Joel in the Old Testament, God promises to pour the Holy Spirit on his people in the last days. Well, I want to believe we are living in these last days. You can see by what is happening. You don't need a rocket scientist, or you don't need someone to come out of Facebook or wherever to tell us that the days have become evil. And it is during this time that God is promising that he would pour his Spirit upon his children to be able to know what ought to be done in times like this. I hope and pray that the Lord God above will rain his Holy Spirit upon you, that he will be able to guide you into all truth, that the Holy Spirit will be able to assist you in making your decisions, because he is the Spirit of truth, that we might be able to live our life for him. And when the Holy Spirit is our guide, truly we live a life that God will be very pleased in our lives. May the Holy Spirit be your guide. May the Holy Spirit be everything that you need. Remember, when we ask of the Spirit, our Heavenly Father will give us the gift of the Holy Spirit. So I pray that one of your requests today is that the Holy Spirit might guide you in your life. May God bless you
totally and completely. And may the faithful guide, who is the Holy Spirit, who is the pure support system, be your guide wherever you are. God bless you. Let's meet again as we learn more about the beautiful words, the words of God, and how we can live awaiting the second coming of our Lord and Savior Jesus Christ. God bless you, boys and girls. When he cometh, to make up his jewels, all his jewels, precious jewels, his love and his own. Like the stars of the morning, his bright crown adorning, they shall shine in their beauty, bright gems for his throne. He will gather the gems for his kingdom, all the pure ones, all the bright ones, his love and his own. Like the stars of the morning, his bright crowns adorning, they shall shine in their beauty, bright gems for his throne. Little children, who love their Redeemer, are the jewels, precious jewels, his love and his own. Like the stars of the morning, his bright crown adorning, they shall shine in their beauty, bright gems for his own. Poti merizere pero para Jesu vanyangazi vano sambamo vano chena naro vano chena naro Vano sambamo vano cenanaro Baba yoku faya fara kuona timero kana ini monyangati dino cenanayo dino cenanayo dino cenanayo mana ini monyangati dino cenanayo Nye yama riro paro hari shaye simba nakarava yodova Jesu bese vaponeswa
Vakadzi vaponeswa. Dakarava vano vaJesu vese vaponeswa. Tenzi ndino dawiraje kana ndakatadza. Vandikatsinzirira chipo chawana ngeropa. Chawana ngeropa. Chawana ngeropa. Vandikatsinzirira chipo chawanwa ngeropa. Vekudenga tichaimba kesi simba ngerudo. Kuti kero para Jesu taponeswa naro. Taponeswa naro. Taponeswa naro. Kuti kero para Jesu taponeswa naro. Kwazwai vana vaMwari, toda kutenda Mwari nenguva nemukana zvaanotipa kuti tirambe tichidzidza shoko rake. Toda kutenda nekuchengetedzwa mumazuva akaipa zvakadai. Munamati wedu kuti Mwari aramba achitiitira zvakanaka kuburikidza nekunzwa shoko rake, nekuramba tichiswedera pedyo nemuchinjwa wake mukusimudzirwa pakutenda. Mwari vachitiitira zvakanaka. Toda kutenda Mwari. Musoro wedu wenyaya unotiwo zvaivepo asi hazvina kushanda. Ndo musoro wedu wenyaya, zvaivepo asi hazvina kushanda. Tichadzidza tiri patsamba yaIsaiah chapter 47. Mwari vachitiitira zvakanaka. Tichangoverenga mavhesi mashoma. Mwari vachitiitira zvakanaka. Upi proceeding nemamwe. Vhesi ya 1. Buruka ugare muguruva, iwe Mandara, mukunde weBhabhironi. Gara pasi pasina chigaro choushe, iwe mukunda wavaKedhia, nokuti hauchazonzi unovundere novunamango. Tora guyo nehuyo ukuye vupfu. Bvisa chifukidziro chechiso chako. Bvisa nguo yako yakareba. Fukura gumbo rako. Yambuka nzizi. Kusafuka kwako kuchava pachena. Kunyadzwa kwako kuchavonekwa. Ndichazvitsiva. Vhesi 4. Mudzikinuri wedu, zita rake rinonzi Jehovha wehondo, mutsvene waIsraeri. Gara unyerere upinde murima, iwe mukunda wavaKedhia, nokuti hauchazonzi vahoshi voushe uzhinji. Toda kutenda Mwari. Patiri kusangana pana Isaiah chapter 47, tiri kusangana musoro wenyaya uchibuda papo unotiwo the punishment of Babylon, or the judgment, the punishment, kutongwa kweBhabhironi. Bhabhironi nderipiko? Kana mukarangarira zvakanaka mukadzokera kuOld Testament, mukuvambwa vana veIsraeri vachibuda muIjipita vachifamba mukurarama kwavakanga vachiita vari muKenani. Bhaibheri robudisa pachena kuti vane nguva zhinji dzavaitsauka pakunamata Mwari. Vane nguva zhinji dzavaiteera vamwe vaMwari vasati ivo vakanzi naMwari vateveri. Kazhinji kenguva dzacho vainamata matanda, vachinamata kunamata kwakanga kuchimhura Mwari, to an extent yekuti Mwari akasvika pane a point that he needed to punish the sin of his own people. Mwari akatendedza Bhabhironi, ikabva nechekumusoro, the kingdom of the north, ikadzika kunyasi ikanosvika ikatora the Israelites, ikavatora senhapwa ikaenda navo. Vamwe vakaitwa maslaves, vamwe vazhinji vakaparara kuIsraeri. Saka Bhaibheri robudisa pachena kuti even though the sin of Babylon was punishing the sin of Israel, it was not a justification on Babylon
bhabhironi rakanga rine mhosva pamberi pamwari. Why? Harina kuratidza tsitsi kuvana vamwari. Mwari vatiitire zvakanaka, mwari vatiropafadza. Tichada kunzwisisa kushayiwa simba kwevanhu vazhinji vanozvitutumadza. Bhabhironi raimbofamba ichizvitutumadza. There was a time mukurarama kwavo kwavaifunga kuti they are standing at the pinnacle of the whole world when there was nobody else that could be looked at except Babylon. Mwari vatibatsire patichaita trace the lines in the punishment of Babylon. Let it not be our fate. Ngakusave kuguma kwedu. Mugumo wedu ngawe mugumo une tariro. Kuguma kwedu kusave kuguma kwekusekwa, asi kwe kuguma kwemfaro. Mwari atiitire zvakanaka. Uye utaure nesu rais. Now mukati mebhuku raIsaiah chapter 47, Mwari ari kutaura nerudzi rwakanga rwaita nguva ruchigara nevana vaMwari asi rukasatendeuka. Saka Mwari anoti, Babylon ndiwe shamhu yandakashandisa kurova Egypt. Ndiwe Babylon shamhu yandakatuma kunorova Tyre. Babylon ndiwe shamhu yakaenda kunorova Assyria. Marudzi akanga amhura zita rangu nekubatsirana nevana vangu kudarika mutemo wangu. But Babylon ndaigadza pakakwirira. Haina kubatisisa mutemo waMwari. Babylon ndaigadza pakakwirira. Haina kukoshesa shoko raMwari. Saka Mwari chavari kutanga kutaura. Vari kuti Babylon buruka ugare muguruva. Terai vana vaMwari. Pane vanhu vakakwiridzigwa naMwari mukati meupenyu. Pane nzvimbo, matunhu, nyika dzakakwiridzigwa naMwari. Ndati ndikurangaridzei panguva ino kuti tikararama tisiri kuteerera mutemo waMwari, one day tinogara muguruva. Now Mwari vachitaura prophecy against Babylon. It's a space of almost 100 years, a century before Babylon appears on the international stage. Mwari vari kutaura kuitira kupa hope kuvana vavo, kwete kuti vana vavo vafarire kuparadzwa kwevanhu vanoramba nyasha dzaMwari. It is a spirit that is foreign to the government of God, kuti pane maKristu anocelebrata kufa kwevanhu vasingadi Mwari. Tinofana kugwadziwa tikaona vanhu vasakarurama vachifa. Tinofana kugwadziwa tikaona mbavha dzichifira mukati meumbavha. Tinofana kugwadziwa tikaona vanoroya vachifira muuroyi, vane hasha vachifira muhasha. We must be pained. Saka Mwari vanoti vachitaura pamusoro peBabylon on Isaiah chapter 47, pane zvinhu zviviri zviripo. Kukura kwekuwa kweBabylon ndokuya kunotsanangurwa nengirozi inotevera pangirozi nhatu. Yoti rawa Babylon, guta guru. Fallen is Babylon, that great city. Saka Babylon parinowa kuwa kwaro kukuru, but Isaiah ari kubatanidza kuwa kweBabylon ramambo Nebukadnezar naBelshaza nekuwa kwenyika ino apo inenge yabatwa musystem yekusanamata Mwari. So the Bible says on verse 4, mudzikinuri wedu zita rake rinonzi Jehovha wehondo. Terai vana vaMwari. Mwari asati aparadza Babylon, ari kutaura neBabylon kuti ndimwari wehondo, but the same God who brings terror to the nations protects his own. Ndimwari wehondo, anotyisa kune avo vanoramba nyasha dzake, but anounza protection kuvanhu vanorarama vachimuteerera. He is the Lord of hosts. Now chapter inodescribewo zvakare the sins that provoked God to anger. Pane zvivi zvakaitwa neBabylon zvekuti Mwari vakati havagoni kuramba vakagara, havagoni kuramba vakanyarara, vachasimuka kuti vagwire vana vavo. Now allow me to read verse 6.
ndakanga ndakatsamwira vanhu vangu, ndakamhura nhaka yangu, ndikavaisa mumavoko ako. Iwe hauna kuvanzwira tsitsi, wakaisa joko rako rinorema pamusoro pavatana. Now Babylon, chimwe chezvivi zvayakaita, yakatora vanhu vaMwari vatana ikatanga kuvapa mabasa anorema. It had no respect for the old. Tererai vana vechidiki vakabva kumayunivhesiti, muri kushanda nevanhu vakuru. Mwari achakutongerai the disrespect yamunopa vanhu vakuru pamabasa. Saka kana uchiexecuta command ka uri kuexecuta command, but rangarira kuti age inoramba yakasiyana kunyange ukava mukuru pabasa. Ndiri kutaura nevamwe vane mari mumhuri vanoda kumanipuleta vanhu because vane simba. Mwari achatongera vanhu kumanipuleta vamwe because they were in positions of power. That was the sin of Babylon. The second sin was their pride and carnal security. Listen to verse 7. Zvikanziwe wakati ndichava vahosi nokusingaperi, naizvozvo hauna kufunga zvinhu izvi, hauna kurangarira kuguma kwazvo. Teerai vana vaMwari, it is high time yatinofanira kurangarira magumo. Paridzi chapter 7 pavhesi 8 yoti kuguma kwechinhu kunopfuura kutanga kwacho. Teerai vana vaMwari, pane vanhu vakatanga asi vachakoniwa kupedza. Chikonzero vakanyanya kurangarira rugare rwanhasi vakakanganwa kugadzirira ramangwana. Pane vanhu vakatanga nyaya dzekunamata zvakanaka vakazorora vava pakati vakakanganwa kurangarira nyaya dzine chekuita nekudzoka kwaJesu. There was pride and carnal security in Babylon. But mubvunzo wangu ndewekuti zvaikonzerwa nei? Ndiani wanga akagara pasi pesystem? Zvikanzi naizvozvo chinzwa chinhu ichi, iwe unongorangarira zvinofadza, ugere zvakasimba, unoti mumwoyo mako ndini ndoga, hakuna mumwe kunze kwangu. Babylon yakasvika paextend yekuzvifananidza naMwari. Mukati meBabylon vanhu vanga vakuda kutonamatwa kunge ndivo Mwari. The title yekuti I am and there is none besides me, it is the title inobhilonga kuna Mwari, inoshowa simba rake, inoshowa kuti ndiye muridzi wezvinhu zvose, inoshowa kuti hakuna chinorarama iye asipo. Babylon yakasvika paextend yekuzviita kunge ndiyo inoraramisa munhu wese panyika. Such was the attitude of the Chaldeans. Now they had self-confidence and contempt of God. Vanoti tisu hakuna mumwe, zvikanzi naMwari, asi zvinhu izvi zviviri zvichakuwira nechinguva chiduku, nezuva rimwe chete, kufirwa navana nouchirikadzi. Zvichakuwira nechiyero chizere pakati poun'anga hwako uzhinji novuroyi hwako hwakawanda. Dambudziko reBhabhiloni nerekuti maticha avo dzanga dziri n'anga, maheadmaster vari varoyi. No problem yeBhabhiloni. Saka vaiti hatife takaita chirikadzi. Teerai vana vaMwari, there is a temptation mukati meupenyu hwevanhu kuti pamazuva avo orugare vanokanganwa, havarangariri kuti rugare runogona kupera, havarangariri kuti nhamo inogona kusvika kumba kwavo. There is a temptation. Vamwe vanenge vachitoti Mwari haoni. Teerai vana vaMwari, Mwari akasiyana nemunhu, hapana patinoinda patinogona kuvanda kuna Mwari mukati mechitema. Saka Mwari ari kuti uchirikadzi nokufa kwako kwemadangwe zvichaunzwa zvakazara. Teerai vana vaMwari, the same God anoshowa rudo pakuregerera zvivi zvevanhu vanotendeuka anogona zvakare kushowa strictness in bringing judgment pamusoro pevanhu varamba nyasha dzake. Saka Mwari ari kuti pandinouya nemezha iyi handiuye nayo iri yevanhu munogona kuvabraiba mukavapa corruption, handiuye nayo iri yemaloya munogona kuvatenga vakapevheta judgment. Ndichauya ndirini pauzima. Teerai vana vaMwari, nyaya dzedu hadzizotongwi mumakoti epasi pano,
pane vanhu vakagarika vakatambarara muchivi. Ukanoverenga vhesi ya10 inoti nokuti wakavimba nezvakaipa zvako. Pane vanhu vanovimba nezvakaipa zvavo, vanhu vanovimba necorruption, vanhu vanovimba noun'anga, vanhu vanovimba nouroyi, vachitadza kuvimba nezita raMwari. God is coming in judgment. One day we shall meet the king. One day we shall meet him. Wekuti paanobvunza hakuna anopindura. Semuchinda uya akawanikwa asina nguo, vazhinji vachanyarara on the day of judgment. Vaita hatitangike vachipfuura pamaroadblock, vaita hatitangike vasina mabasa avaishaya, vaita hatitangike vasina zvikoro zvavaishayiwa nzvimbo. God is coming in judgment. He is coming. Zvikanzi nevhesi ya12, zvinobuya noburoyi hwako nobung'anga hwako huzhinji hwawakabata nahwo kubva pauduku hwako. Zvimwe ungabatsirwa, zvimwe ungakunda. Saka zvaiitika muBhabhironi ndezvekuti nyaya dzaiitika dzaikontrolewa nen'anga, dzaikontroliwa nevakedhia, dzaikontroliwa nevavoni venyeredzi, dzaikontroliwa nanatsikamutanda, dzaikontroliwa nevamwe vangava nezvitsinga. Saka paitika na nyaya ikaunzwa konzi kwarotwa hope namambo, Dhanieri akati ushe hweBhabhironi huchapera. Vaienda vonokonzauta nen'anga dzavo, vaienda vonokonzauta nevaroyi vavo. Varoyi vobvaudza mambo kuti hakuna zvataugwa naMwari. Gadzirai chimufananidzo chine musoro wendarama kusvikira kutsoka dzendarama, kuramba shoko raMwari. Saka mukati meBhabhironi chinamato chavo changa chakatsigigwa nen'anga. That's why there was pride. That's why there was carnal security. That's why there was self-confidence. That's why there was distrust in God. That's why there was oppression of every rank. Chikonzero vaivimba nen'anga. Religion yen'anga ireligion yekutsiva. Religion yen'anga ireligion yeutsinye. Religion yen'anga ndeyekuramba zvinotaurwa naMwari. Now chatinoziva mukati meshoko raMwari ndechekuti zvose zvinotembwa nenyika mumazuva ano zvaitomboripo zvemhando yepamusoro pamazuva eBhabhironi. But chatinoziva mashoko ekudanidzira kwemutumwa wechipiri anongodanidzira achiti fallen is Babylon. Kudonha kwarakaita rakadonha zvose izvo zviripo. Saka nekuwapo kwazvo hazvina kushanda kusustaina Babylon to eternity. Babylon rakadonha rikawa. Chii chatiri kutaura vana vaMwari, zviripo zvizhinji zviri kusevenzeswa mukati menguva yanhasi. Babyloni yaitori nevaroyi vemhando yepamusoro, yaitori nen'anga dzemhando yepamusoro, but hatina kushanda. Mukacherechedza mambo vanoti varota chiroto, vanodaidzwa n'anga, vanodaidzwa vaprofita, vanodaidzwa vaprofesa, asi pakati pavo hapana akagona kududzira hope dzamambo, hasina kushanda. Mukati menguva yanhasi varipo vari kutera system imwe chete yekusiya shoko raMwari. Kana varanda vaMwari Danieri neshamwari dzake vakagona kurapanura zvakavanzika zvemuBhabhironi zvakakundikanwa nen'anga nevaprofita, kureva kuti mukati menguva yanhasi vanomirira Mwari vane chokwadi chisingazikamwi nenyika yose. Zvese zvawaifunga, nziyo dzenyasha vakaimba hatina kushanda. Vanocheka nyora vakacheka hasina kushanda. Vezvikwambo nezvitokoroshi vaivapo hasina kushanda. Kana zvisina kushanda kare hazvishandi venarasi. Hapana chinhu chitsva pasi pezuva. Hanodaro muparidzi kuti zvinovimba nevanhu. Even vangava nehondo dzemhando yepamusoro, vane system of intelligence dzemhando yepamusoro, asi hadzina kushanda. Maprofesa haigona kuanalyza, vese vaita zvose asi hazina kushanda. Mukati menguva yanhasi hatizendai panjere dzedu. Vanovimba naJehovha ndivo vachamira zvose nemari dzavo zhinji negoridhe rose reBhabhironi, asi hazvina kushanda. Mukati menguva yanhasi haigona kutiudza semari yako, haina kushanda kuBhabhironi. Kana isina kushanda kuBhabhironi haishandi venanhasi. Chinoshanda kutenda nekuimba naMwari ndo zvichaita kuti vanhu vaende kudenga. Kuna achabhadhara kuti aende kudenga, hakuna achatenga ruponeso kuti aende kudenga. Chinoshanda kunyura mukati metsoka dzaMwari. Nerimwe ndira mazuva
Belshaza anoita mutambo. Pamutambo waBelshaza anoti unzai mudziyo yaMwari uya weJerusarema. NdiMwari upi? NdiMwari akamirira vanaDhaniel paUniversity of Babylon. NdiMwari akadudzira hope pana Daniel chapter 2. NdiMwari akamira nevakomana mukati megomba remoto. NdiMwari akanofurisa Nebukadnezar sora. Terai vana vaMwari, Nebukadnezar mambo weBabylon akafura sora n'anga dziripo. King of the nation. Kufura sora pati n'anga dzaivapo. Terai vana vaMwari, pane vanovimba nechinyanga, vanovimba nemaduma, vanovimba nemadivisi, vanovimba nenyoka dziri muzviuno. Tererai, nhasi ndokuudzai, Nebukadnezar wakafura sora akahaya krimu yen'anga muBhabhiloni. Zvaivapo. But hazvina kushanda. Saka Belshaza aita mutambo. Kwakavonekwa chanza changa chisina muviri chakangonyora mene take care of us. Your days are numbered and your kingdom is divided between the Medes and the Persians. Terai vana vaMwari, there is coming a day yakafanana neyakaitika muBhabhiloni yekuti n'anga hadzina kuona kuchekwa kwegwisi Tigris ruchidhaivhetwa kuti maMedian Persian armies apinde. N'anga dzaivapo but guta rakatogwa. Ende tererai vana vaMwari, pane vanhu vanoenda kuchechi vasingaende kun'anga but vanobhilivha muvhangeri rechin'anga. Ndibatei zvakanaka. Pane vanhu vanobhilivha muzvinhu zviri material, vanobhilivha muzvinhu zvinobatika. N'anga dzemuBhabhiloni dzaiudza vanhu kuti takavaka guta tikaisa masvingo saka hakuna anopinda. N'anga dzemuBhabhiloni dzaiparidza mharidzo dzaisenda pazvinhu zvepanyika dzichikangamwisa vanhu kudzoka kwaJesu kechipiri. Kwambozvibvunza herewo kuti sei achingotaura zvemari, sei achingotaura zvedzimba dzepanyika, sei achingotaura zvemarriage, sei anoda zvinhu zvepano zvisingaende into the year after. Hausati wambomunzwa achiti Jesu anodzoka. Hausati wambomunzwa achiti siyanai noupombwe, musatora varume vevanhu, musarara nevana vevanhu musina kuchata. Hausati wambomunzwa achitaura kuti siyai corruption, anotokupa kundiso yekunodarika bhodha usina kubhadhara juti. Havadi mharidzo dzinogadzira character, havadi mharidzo dzinoswededza vanhu pedo naJesu. Chavanotsvaka kuti vanhu vaende kure naJesu nekuvakangamwisa nyaya yakakosha. Jesus is coming again. Unoziva pandada pamusoro munyori ari kutiye ndiMwari vari kutaura vari kutivo you have lived carelessly. Wakararama upenyu usiri hanya. Mukuita kwako you lived as if you were living an eternal life. Kune vanhu vazhinji vari kurarama pasi pezuva vasina basa neremangwana. Even kamushandisiro kavanoita miviri yavo vanoshandisa sezvinonzi hazvina ndava. Kamunwiro kavanoita, kamudyiro kavanoita, kamutambiro kavanoita mafaro enyika ino kanoburitsa pachena kuti ramangwana vane nharo. Inzwai vana vaMwari, there is coming a day when the Lord of the heavens shall declare rushambwa panyika kufara kudenga. Mwari anozviona zvose zvinoitwa pasi pezuva. God sees neziso risingabwairi. Kune varimo muzvimakoto, varipo vazhinji vari mucorruption nebribe nefraud, zvose zvakavaputira. Kunyange zvakadaro, you may live a careless life and think nothing can ever come upon you, but there is a declaration of the judgment of God. Ichawira vose vanorarama vachiramba zvinodiwa naMwari. Vairarama upenyu uri careless, vachirarama upenyu usine hanya naMwari. N'anga dzavo dzichivasimbisa kuita zvakaipa. Varipo vaprofita venhema vanosimbisa vanhu vanoteverwa navo kuita mabasa asakarurama. Vhesi ya12 yodeclare ndoida inzwa udzi chapter 47 vhesi ya12 bhaibheri rotino panapa zvinouya nouroyi hwako noun'anga hwako uzhinji hwawakabata nahwo kubva pauduku hwoujaya hwako. Mwari vari kuita nge vari kuti nyaya idzi dzemasvikiro wakadzitanga uri kamwanana. You have been in that state for a very long time. Mwari vakupa a challenge. You think it's chakuraramisana nokusingaperi. Uya mberi kwangu. Mwari vanodeclare pachena there is a power. Takaidzidza nyaya paramuchairangarira zvakanaka. There is no sorcery against God. There is no enchantment. Hakuna un'anga kune vanhu vanovimba naMwari. This is a challenge to those who call themselves Christians.
mamwe madhimoni nezvinhu zvinokutevera. If you are a true child of God, wakanwa muna Kristu Jesu, you can never be possessed by the demons. You can be baffled. Unogona kuzungunuswa kuna nekoko, basa richinetsa mari chiramba, business chiramba ripasi cheza kusumuka, but the child of God can never be possessed. Mwari vano declare, vangu ndinovachengeta, uya iwe nounganga hwako. Uyofambisha Mwari. Hey. Mukati meshoko ramwari Mwari vanoisa pachena kubudikidza nemwoyo wachiprofita kuti zvichatanga kuwira nyika mumazuva ekupedzisira. Even vakachenjera, the most learned men of this earth, havagoni kuwisisa. Regai ndidzoke nemi ndisvike nemipenopeni yakarova covid pasi rose. Vanga vane uchenjeri vanga varipo, hakuna akagona kutsanangudza. Vanooneswa vanga varipo, vanorota vanga varipo, vanoprofita vanga varipo, asi pakati pavo hakuna mumwe chete ane zvakashanda asina kushanda. Vavoni vanga varipo asina kushanda. Basa ndiri kutaura bhora, but pakarova denda hapana kana mumwe chete akasimudza muromo kuti audze nyika kuti chii choda kuitika. Saka regai ndikuudzei vanomba, zvoda kuwira nyika mukati mumazuva ano zvakuda Mwari asingagari pakati pevanhu. Uyu Mwari anogara muhomoyo anenge ari dombo uyu Mwari anogara mvura uyu holy water uyu Mwari anogara pakirawo. Zvakuda Mwari asingagari pakati pevanhu. Dzakapupura n'anga dzeBhabhironi kuti zviri kutaurwa namambo izvi. Zvakuda mumwe Mwari asingagari pakati pavo. Saka hazvina kushanda, kureva kuti nanhasi hazvishandi. Tinozongomhanya hedu kutaura, ningi ashayika tamuona atova kudenga, ningi ashayika tamuona atova kudenga. Zvaivako kubva kare asi hazvishandi nekuti ndezverema. Waneta nokuwanda kwamano ako. Zvino vanodudzira zvokudenga navanocherechedza nyeredzi navanofembera zvomwedzi mumwe nemumwe ngavasimuke vakuponese pazvinhu zvakuwira. Ngandikuudzei vanoma, mumazuva ari mberi, mazuva atatarisana nawo, ivo ndo vachatanga kutiza. Vatinombomanyira kana zvatiremera zvichawira nyika, mazuva ari mberi, ivo vanenge vachitotizawo. Hakuna anogona kuponesa mumwe. Vanenge varipo vanatsika mutanda, vanenge varipo vana prophet nana man of God, vanenge varipo asi hakuna achabatsira mwanakomana kana mwanasikana wemunhu. Kucharwirwa avo voga vane mazita akanyogwa mutsamba yeupenyu. Mukati mezuva ranhasi haikuna kuita zita rinozikanwa kun'anga nekuvaprofita. Haikuna kuti n'anga zitarisa pawaiting list dzinoona zita rako. Mukati menguva ino maakutsvaka vanhu vakanyika shangu dzavo mumaropa aImanueri, nekuti ndiye anonyora mazita mubhuku yeupenyu. Zvaivapo, zvaivapo, asi hazvina kushanda. Ndimi vairova kubva kare, asi hazvina kushanda. Kokupedzera simba rako nhasi pazvinhu zvisingashandi zvinokubatsirei nai mudikani? Yeti Jesu aripo, gwayana raMwari, asina chinomukona. Hakuna anoenda kuna Jesu odzoka Jesu achiti zvandiomera. Zvose zvinonoperera pano, nekuti seri kwake hakuna chimwe chigadzi chine simba kupfuura Jesu. Uya kuna Jesu mudikani, gwayana raMwari rinobvisa zvinhu zvenyika. Siya nyika nemabasa ayo nevaprofita vayo, siya zvose. Uya kuna Jesu muipi weupenyu, anoti ndomutera muponesi. Kwese kwa haikuna kutera n'anga, tera muponesi. Haikuna kutera vaprofita, tera muponesi. Gara naJesu upenyu hwako hwose. Kudzamara mukomana achitsemura gore wadamunamato wakatsanangurika. Ngatisanganei pakunamata, ngatinamatei. Mabode okudenga, tinokutendai nekuda kweshoko renyu, tokutendai nekuda kweupenyu hunowanikwa kubudikidza neshoko renyu. Zvizhinji zvinoitwa nevanhu mukati menguva yanhasi zvaingoitwa kubva munguva dzekare, asi hazvina kubatsira kunyange nemunhu mumwe chete. Mukati mezuva ranhasi mafamilies mamwe chete azere pakati pedu. Vamwe ndo atiri kuteedza asi maisa pachena kuti hazvishandi. Tipewo simba titeedze zvepamuchinjikwa zvakashanda. Jesu makakunda wakaipa kudenga zvikashanda, mukamukunda pamuchinjikwa zvikasevenza, nezuva rerimuko mukamukunda zvikasevenza. Zvenyu Jesu ndo zvinosevenza. Batsirai vana venyu kuti vauye kwamuri, nekuti kwamuri moga ndo kune zvinosevenza, ndo kune zvine maresults, ndo kune zvinogara nekusingaperi. Ndokumbira kwedu tichipota nezita raJesu, amen. Tomutewera kweseko ndanziza kubusi
ndotondera kundifira ipo pamchinjiko weKalvari ishe Jesu wanditungamira imbo murwendo rwese nguva dzese arisha Mwari yeidi ndinotondera Kalvari ndofarira mtemo wake ndoda anditungamire rudo rwake rwakanaka iro rwaereswa paKalvari ishe Jesu wanditungamira imo murwendo rwese nguva dzese arisha Mwari yeidi ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndofara naKristu pedyo ndosimbira chaona iyo shamwari yepaKalvari Jesu wanditungamira imo murwendo rwese nguva dzese arisha Mwari yeidi ndinotondera Kalvari Jesu wanditungamira imo murwendo rwese nguva dzese arisha Mwari yeidi ndinotondera Kalvari ndinotondera Kalvari muchinjiko pane tsime kwaro mvura yekurapa iyo yabva kuna Jesu petso nemchinjiko zorora niwo moyo wangu wese petso nemuchinjiko mutsawandiwana apo ndajekeserwa kupenya kwa Jesu petso nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese petso nemuchinjiko ndomuona Jesu ndibatsire kufamba mumavute awo petso nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese petso nemuchinjiko ndolinda ndoimba yakarandizosvika iyo
nazorora moyo wangu wese ndipo panazorora moyo wangu wese. Tiri wana wa mambo, wa mambo, wa mambo, tiri wana wa mambo, toimba parwendo. Jesu mutungamiri, Isu hatichazo chititerere kwa ari, toimba parwendo. Tiri wana wa mambo, wa mambo, wa mambo, tiri wana wa mambo, toimba parwendo. Jesu mutungamiri, Yesu atichazo chititerere kwa ari, toimba parwendo. Tinoenda kumusha, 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 tinoenda kumusha, toimba parwendo. Tinoenda kumusha, hapo wako sina neema, Yesu alikupenya, toimba parwendo. Geru faro toyenda, toyenda, toyenda. Geru faro toyenda, toimba parwendo. Atiregi kuimba, moyo ili kushinda, dakarati noshika, toimba parwendo. Geru faro toyenda, toyenda, toyenda. Geru faro toyenda, toimba parwendo. Atiregi kuimba, moyo ili kushinga, dakarati noshika, toimba parwendo. Atiregi kuimba, moyo ili kushinga, dakarati noshika, toimba parwendo. Atiregi kuimba, moyo ili kushinga, dakarati noshika, toimba parwendo.